mawani kana uchinzwa kuti mudododo haisi nyaya diki boshuga kana unoona sei shuga tichiva zvedu mudododo takazorora hedu vose muri kuona sei makazare nyama chii chatiri kurova ichi ndo mudododo chii zvinhu zvinonaka magudadzi kubvira matakagara macho kubvira zvatiri kudya zvacho madrinks acho tiri munyika mani medu muzimbabwe president vamunangagwa vakatisunungukai tiri muzimbabwe mupi munomu saka ibva ndati shuga tingaitiseisahura kanzi haya musondagoretsavira zvandafunga inika ngatichitaura nyaya yekuti tagara bho tiri kudya zviri bho vapanhanga roshanda bho varuchera pavanoda maminara zvedu magitaturidza pakanaka ndobvawazoti saka chinonzi chipepe mudododo saka mudododoka haisi nyaya diki saka ndetsakwanzwa vakanzi sekuru musunda gore mudododo ndogara kwatakuitako tigere zvakanaka tudya zvinonaka mudododo kana kwamuri mabhebhenyu agocherei futichi mudododo musakangano makapinda mubhucha tipewo mudododo kwese kwamuri idyai mudododo mugarai muri bo pese pauri musaite pressure mudododo wako ipapo bosuka uri sei mudododo mira nimbotasa musagau makamira sei makatoipo amunamira boga mawani wana tokubatai time tobatani time katisangane pachi pamudododo tiri kuti vese izvozvi sofa chaita interview tichitaura nenyaya dzacho sekuru musindakore kune vamwe vaiti hanzi mudododo zvinyadzi isusu handizi kuti ava vari kuzviwana kupi aiwa isisu muimbi wangu ini haaiti zvekuimba zvinonyadzisira anoimba zvinhu zvinobatika zvinhu zvinofarirwa nenyika zvinobata munhu wese ende ndiwo magudanzi anda zvinhu zviri bhoho mairosi makainzwa dzakasiyana makana sei makadzinzwa inoparira mari makazvinzwa kuti handitika apa takadzoka nenyaya mudodomagudanzi inyaya yekuti onai mota dzamakufamba nadzo mazuva ano mudododo egeke awa mawanika ima musikoni mudododo matiri muno konyika yedu futi yanendegeka iri kuenda kuuk mudododo futi kai ndio mudododo yedu naivi saka ndiri kuti munyika medu mawani tibatei pasongo iroro rinaomira bho abhamu riri kupisa tozati kune mamwe ari kupisa but irori riri kubvira riri kutobvira rorora kupisa dzimwe dzacho tosangana time